Ndinoti makadiko hama dzangu munashe. Tinomufaro kusangana nokuda kweshoko raMwari, tichitaurirana nokukurukura pamusoro peshoko raMwari. Regai titange nokunamata. Baba vedu vokudenga, Baba vaishe wedu Jesu Kristu, tinokutendai Wamasimba ose nenguva ino yamangwanani yamunotitendera pazuva ranhasi kuona zuva rino nokuda kwenyasha dzenyu. Zita renyu Mwari ngarikudzwe, iye Mwari makaita pasi nokudenga. Kunaka kwenyu Mwari nembiri zvirambe zvichipiwa kwamuri nokuti muri mutsvene. Tinouya pamberi penyu nokuda kweshoko renyu, ivhangeri, shoko rinokosha, rinobatsira kunyange upenyu hwedu, rinotiraramisa, rinotipa kunyange kudya kwakafanira. Zita renyu Mwari ngarikudzwe nenguva ino. Pindirai, iye the author, the interpreter weshoko. Taurai kwa upenyu hwedu, taurai kupenyu hwangu. Zita renyu Mwari rigokudzwa kubva zvino kusvika nokusingaperi muzita raJesu Kristu. Amen. Shoko redu tichariwana pana Ruka 10 kana kuti Luke 10 verse 38 through 42. Ruka 10 verse 38 kusvika 42. Musoro shoko uripo unoti Martha kana kuti Marita naMaria. Regai tiverenge. Zvino vakati vachifamba, akapinda muno mumwe musha, mumwe mukadzi wainzi Marita akamugamuchira mumba make. Iye wakanga ano munun'una wainzi Maria, wakagarawo pamakumbo aJesu, akanzwa shoko rake. Asi Marita wakanga achitambudzika nokushanda zvikuru, akauya akati, Ishe, hamune hanya muchiona munun'una wangu achindirega ndichishanda ndoga here? Muudzei andibatsire. Ishe akapindura akati kwaari, Marita, Marita, unofunganya nokuzvitambudza nezvinhu zvizhinji, asi chinhu chimwe chinodikanwa. Nokuti Maria wakasanangura mugove wakanaka waasingazotorerwi. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko ravo, nokuti shoko ravo idzvene. Panapa inyaya yatinoziva uye yatakajairira zvikuru, yatakasinzwa pamusoro payo, tichinzwa pamusoro paJesu, kuti Jesu musha uyu kana kuti mhuri iyi wakanga ane ukama nayo zvakanyanya. Imhuri yaaishanyira zvakanyanya, achienda achinodya ikoko, nokuti ndopaaiwana kunyange kudya, kunyange nomufaro wakanga noukama hwakasimba nemhuri iyi. Saka tinoona panapa Jesu achiuya mukati momusha uyu, achigamuchirwa, achitambirwa somuenzi wakakosha. Yaiva tsika yake Jesu kuenda kumusha uyu. Yaiva tsika yavo Maria naMarita kugamuchira Jesu mumusha uyu, nokuti ndo paya patinoonawo achidanwa kunyange kunomutsa Razaro. Saka imhuri yakanga ino ukama hwakanaka naJesu. Panapa tinoona kuti Jesu panguva iyi yaakauya, vakadzi ava vanoita zvakasiyana, asi vari vomusha mumwe chete, vari mukoma nomunin'ina, asi vanoita zvakasiyana. Vachiita zvakasiyana kudaro, zvarevei? Uye tinonzwisisa kuti patsika yechiJudha, kana kuti kunyange mutsika yedu nhasi, kana muenzi akauya, ibasa rahost kumhanya, achimhanya kugadzirira guest, kuona kuti zvinhu zvakamira sei. Kana chitotaura kudai, vazhinji havadi kunyanya kuva mahosts, vanoda kuva maguests, nokuti unova honored kana kuti unopiwa respect yakafanira. Vanhu vanomhanya nokuda kwako, nokuda kwaguest. Saka Jesu achiuya apa, vaviri ava Maria naMarita vanoita zvakasiyana. Nokuda kwokuti Jesu achisvika, vakava nomuonero wakasiyana, vakatoona maonero akasiyana. Mary anoona Jesu asiri guest, but iye Mary ari ye guest. Saka Jesu achisvika, Martha unomhanya, nokuti ndo pachirudzi dzechiJudha ndo zvairatidza kuti muno munhukadzi munhu pana vanhu, kana achimhanya nebasa, achiita maservices ose achimhanya. Uye zvaitova mutsinga dzaMartha zvokumhanya nebasa, zvokusevha ndo rakanga riri basa rake. So we see one sister was focused on serving, while the other was focused on receiving.
Saka Maria unoti Jesu wauya, haamutorisa guest, but Mary unoti ndini guest, nokuti waida kugamuchira, nokuti Jesu wakangosvika hana kuita sezvaita mazuva ose. Apa nokuti nguva yake kunoroverwa pamuchinjikwa yakanga yosvika. Saka Jesu wakasvika ndokutotanga kuparidza, ndokutotanga kudzidzisa. Uyezve tofana kuziva kuti patsika yechiJudha munhukadzi aisa nyatso kutenderwa kuti adzidziswe navadzidzisi. Mary was busy feeding her soul. Saka wakamira achida kunzwa zvakanga zvibva muromo maJesu. Wakabva agara patsoka dzaJesu achida kunzwa dzidziso dzaJesu. Asi patsika, so wanga ari against culture yechiJudha, nokuti kwainzi imi vakadzi bvunzai varume venyu kudzimba. Ndo yakanga iri tsika yechiJudha. Bvunzai varume venyu kudzimba. Ndotodawo kutodena masingle mothers kunyange nechirikadzi kuti saka vaibvunzani, nokuti kwakusina varume vavaibvunza. Asi patsika yechiJudha vakanga vachinzi vakadzi ndai munobvunza varume venyu kudzimba. Saka yakanga isiri faniro yaMaria kuti agare patsoka dzaJesu achiteerera kuinzwi rake. Saka ndotoona kunyange navadzidzi vakanga achifamba naJesu kuti vakatoona kuti zvaitwa naMary hazvisiri izvo. Saka Martha unomhanyawa achimhanya kunosevhisa, unomhanya kunopa chikafu kana kunogadzira chikafu zvemhando yapamusoro achigadzirira iyi guest. Saka Martha tinomuona ari busy. Saka vanhu ava vakadzi ava vanoita zvinhu zvakadini zvakasiyana. Regai nditi Martha loves to serve. She is very energetic. She runs the household well. Wakanga ari munhu ainzwisisa kuministry yekubika. Ndoko ainyanya kumhanya, ndoko zvinhu zvaainzwisisa, but Mary is a good listener. Unobva agara ende akabva ava against culture yechiJudha. Saka izvi zvakapa mibvunzo yakawanda kunyange kuvanhu vakanga vachizviona, nokuti zvakanga zvitsiri patsika yavo. Ivo vakanga vajaira kuti kana muenzi asvika, chii chinoitika, unofana kusevhewa. Asi panapa tinoona isu Mary unoona nomuono wakasiyana. Unoona nomuono wakasiyana, nokuti zvakava maari kunzwisa kuti zvinhu zvachinja. Mawira aita Jesu nhasi zvachinja, zvinhu zvose zvadini zvachinja. Akanzwisa kuti zvinhu zvachinja, hasiwo mawiro aakajaira. Aya mawira aita Jesu, zvinhu zvachinja. Hama dzangu vakaropafadzwa vanhu vanoona mumweya zvinhu zvomweya. Panapa Mary wakaoneswa kuti aiwa nhasi hatifaniri kumupa chikafu. Iye ndiye wakauya kuzotisevha, wauya kuzotisevha Jesu. He came to save us, not us to save him. Saka nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvachinja. Martha unomira achimira, but she missed the point. Hana kuziva kuti Jesu wauya kuzovaparidzira, wauya kuzovadzidzisa. Iye unomira Martha achida kusevha Jesu, but wakarasika ipapo. Paakarasika ndipo kuti kudii. Saka tinoona vaviri ava vakamirirei. Ini tinoona Mary akamira muNew Covenant. Akamira muNew Covenant kuda kuti wakanga akamirira grace. Nokuti grace kana kuti nyasha dzaMwari dzinoti believe and live. Usina chawaita, just receive the word of God. Tenda, then worarama. Ndo zvinoita nyasha dzaMwari. But Martha wakanga ari mutsika dzechiJudha, wakanga ari mulaw. Munoti do and live. Saka waifana kupera simba masacrifices ndo aitanga kuitwa. Kana munhu aita masacrifices, then wainzi oregererwa zvivi zvake. But Mary wakanga ari pai, wakanga ari mugrace. But Martha wakanga ari mulaw. Kana tikatarisa kunyange shoko raMwari, tinoona kunyange paya Moses achinzi aona gwenzi rinopfuta zvikanzi bvisa tsapata dzako kana kuti shangu dzako, nokuti nzvimbo yauri itsvene. Aanzi rega ndikubvisire, unonzi bvisa iwe, inova self effort. Wakanga ari mulaw. But panapa mugrace tinoona kunyange prodigal son achidzoka kuna baba, onzi iye mupfekedzei mhete, mupfekedzei crown, mupfekedzei shangu, muurayirei. Haaiti ega, wanga ari mugrace. Saka nyaya iripo ndeyekuti kana ukarasika ukasaziva kuti Jesu wavingei, kana kuti Jesu wakavingei, unozvikuvadza nebasa risiri rako. Unozvikuvadza nebasa risiri rako. Martha wakamhanya, but she missed the point. Iye haana kuziva kuti Jesu wauya kuzomusevha. Akafunga kuti ini ndofana kusevha Jesu. Isi nesimba redu kwete, asi nenyasha dzaMwari.
Saka panapa tinoona kuti salvation is a free gift. Ndo zvakaziva Mary. Saka akaziva kuti chirega ndigare patsoka dzaJesu, ndinzwe, ndimupe moyo wangu nenzeve dzangu. Kana tikaverenga kunyange shoko raMwari, tinoonawo kunyange John 4, Jesu nomukadzi weSamaria. John 4 verse 10. Inotitaurawo ichiti Jesu nomukadzi weSamaria, tanzi Jesu akapindura akati, dai waiziva chipo chaMwari, uye kuti ndiani unoti kwauri ndipewo ndinwe. Iyo last part ndiyo yandinodai paverse 10. Ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu. Ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu. Kuna kuti Jesu paakakumbira mvura mhenyu kumvura kumukadzi weSamaria, wakangomukumbira zvake, asi nyaya iripo yaiva yekuti Jesu waiti, iwe ndakauya kuzokuseva, zviri nani utokumbira kwandiri ndikuseve, ndikupe mvura mhenyu. Dai ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu. He came to save. Jesu Kristu wakauya kuzoseva nyika, kuzoseva upenyu hwavanhu vakarasika. But kana tikativerenga kunyange shoko raMwari kuna John 13 verse 8, Peter ndiye umwewo. Jesu paakanga ashambidza tsoka dzavadzidzi, Peter unoti, hamungatongoshambidzi Jesu, hamungatongoshambidzi tsoka dzangu nokusingaperi. Jesu oti, kana ndisingakushambidzi inini tsoka, haune mugove neni. Zvinhu izvi uchazozvinzwisisa gare gare. Nyaya iripo ndeyekuti chi? Ndeyekuti he came to save. Waingoda kungodzidzisa vanhu kuti ndini ndakauya kuzoseva nyika. Ende zvose zvakanga achiita kunyange pana Maria naMarita, nguva yake yakanga yokwana yekuti achinoroverwa pamuchinjikwa. Saka waida kudzidzisa vadzidzi vake, kunyange nesu nhasi, kuti Jesu wakavingei. Iwe nhasi uri kunzwisa here kuti Jesu wakavingei muupenyu hwako? Unogona kukuvara nebasa risiri rako, nezvinhu zvausingafaniri kuita. Unogona kukuvara nezvinhu. Jesu ngatimupe nzvimbo yake. Saka panapa Maria waifana kugara pasi anzwe pana Jesu, nokuti kunyange paya nomukadzi weSamaria tinoona kuti Jesu akati amupa mvura mhenyu. Kureva kuti mukadzi uyu wakatanga kutoteerera ndokupa moyo wake kuna Jesu. Ndo paakazotanga kumhanya netsoka dzake, ava kumhanya muruwa kunoti, we muone munhu wandiudza nezvangu. Kureva kuti nyaya munofanira kuziva kuti chokutanga chii? Chinotanga isalvation, then munhu ozoseva. Saka chinhu tofanira kuziva mapriorities edu mukati muupenyu hwedu. Chinotanga chii muupenyu? Chinotanga isalvation. Mukuteerera, kupa moyo wako kuna Jesu, kupa moyo wako nenzeve dzako kuna Jesu. Kana wamupa, then otanga kumushandira. Ukatanga nemberi, zvinonokunetsa, zvinokufrustrata mberi. Saka Martha wakanga ari mukitchen ari busy, but pakanga pasina connection na Jesu. Ndo saka akava frustrated. Kana zvinhu zvisina Jesu ukazviita nesimba rako, unoneta, unova frustrated, unova worried, unopersonalize zvinhu. Nhasi tanetseka kunyange navazhinji vanogona kuzviita zvinhu nesimba ravo, pesira vachipersonalize zvinhu. Mwari wokudenga ngavatibatsire tinzwise kuti Jesu wakavingei. Kana tikatanga nesalvation, zvose zvatinoita tinova ma-full time servers. Hatidi help, but tinozviita nesimba ratino, tinova empowered. Nokuti Jesu Kristu ndio source of power. Saka tinotanga chii mukati muupenyu? Munoziva kuti mukasaziva kuti tinotanga chii, nokuti tinoona kunyange naMary paya paakaziva kuti ndofana kuva a good listener, akateerera shoko raMwari, ateerera pana Jesu. Tinozomuona kuna John 12, ndiye ava kuya namafuta enado, anonziwo naJudas Iscariot. Mafuta aya angadai tapa varombo. Nokuda kwokuti Mary wakaziva chokutanga, wakateerera pana Luke 10 tinomuona achiteerera kuna Jesu, aita draw zvose kuna Jesu. Unopfuura mberi achiudzwa naJesu zvokuita. Saka unofamba munguva, ari munguva, anoita the right things in the right time. Saka tinomuona achinomhanya namaspices, achimhanya nemura, achimhanya nenado pamberi paJesu, achinomupukuta tsoka dzake nevhudzi rake, nokuti kunonzi waita chinhu chakanaka, nokuti nguva yotokwana yekuti Jesu Kristu anororwa pamuchinjikwa. Tinoona kunyange madzimai akazomhanya mangwanani ayaya, ava kumhanya namaspices, but mwana Jesu atomuka, it was too late. Votoona Jesu atomuka kare,
asi Mary wakanga atoita zvinhu izvi before nokuti wakanga atanga nokunzwa pana Jesu. Saka wakaita zvinhu pa-right time, the right things pa-right time. Nhasi tine dambudziko ravanhu vanoita zvinhu zviri right pa-wrong time. Youth yanhasi tinovaona vanoshanyirana vachiita zvinhu zvomumarriage, but vachiri mayouth munoita zvinhu zviri right but pa-wrong time. Mwari ngavatibatsire tigone kunzwisisa kuti zvii zvatinofanira kuita. Kutanga unotanga nei? Kutanga naJesu. Shoko raMwari rinotinakidza ini pana Matthew 6:33 rinoti tangai kutsvaka ushe hwaMwari nokururama kwose, zvimwe zvose zvigowedzerwa. Mukati muupenyu hwedu Mary wakaziva chokutanga kuti ndofanira kugara pamakumbo aJesu, ndinzwe pana Jesu, iye the source of power, source of everything. Ndanzwa paari Jesu ndopfuurira mberi ndichiita kuda kwake. Mwari kudenga ngavatibatsire tose nhasi mukati muupenyu hwedu, ngatitange kutsvaka nyasha dzaMwari, kuteerera Mwari kutanga, then toita, nokuti mukuteerera Mwari ndio mune protection. Obedience, tikava vanhu vari obedient tinova protected. Mwari ngavatitire nyasha, Mwari vatigonere. Panapa tinozoona, ndinofara nechinhu ichi nokuti Martha haana kuvanza frustration yake yakanga ainayo. Haana kuvanza nokuti wakatozoenda kuna Jesu akati, amuoni here kuti munin'ina wangu wakagara, madi kumuti andibatsire. Asi Jesu unomuti usanetseka nezvinhu zvakawanda, asi pane chinhu chimwe chete, only one thing is needed. Mukati muupenyu hwedu hama dzangu, isu tanetseka sevanhu veZimbabwe, tanetseka savana vaMwari, tanetseka pasi rose kwete maZimbabwenzi chete. Tiri frustrated. Zvose maventilators aripo, zvose njere mascientists aripo, madoctors aripo, vezveutano varipo, zvose zvinhu sipo, sanitizer iripo, asi tiri frustrated. Nemhaka yei? Zvongoda ngoti tarise pana Mwari, chero zvose zviripo, ngative nefocus. Tive focused pana Mwari, pana Jesu, nokuti ndio pane simba redu. Zvose chero zvikavapo, asi tikazviita nesimba redu, hazvingatibatsiri. Uyai titarire pana Jesu, ndo patinowana simba, ndo patinowana hope. Ezvino vanhu vari kuedza kuti saka toita sei? Vaccine iri kushayikwa here? Todini? Tiri frustrated. Zvimwe takatozviita nesimba redu, asi Jesu uri kutikokera kuti uyai mose makaneta makarema. Tarineta, taremerwa. Lockdown yakaitwa, iripo. Zvose taedza, tasosa mamaski, tatsvaka. Lockdown tagara mudzimba, tagara. But we are still worried. Kuti izvi zvinhu zvakakwana here? Zvinogona here kuti chengeta zvokuti chero coronavirus hatigoni kufa nayo? Mwari kudenga ngavatibatsire tigone kuziva kuti chero zvose zviripo, asi tofanira kuenda pana Jesu, the source of power, the source of everything. Ndiye simba redu, ndio kune tariro yedu pana Jesu. Uyai titarire pana Jesu, muvambi nomukwanisiri wokutenda kwedu. Sipo yoga haingagoni kutibatsira kuti titi hatageza, tarega edu kufamba, tarega kumhoresana, takipa that social distancing, taita zvese, precautions ose taobserver, but hama yangu hazvina kukwana. Simba redu kwete, asi uyai titarire pana Jesu, muvambi nomukwanisiri wokutenda kwedu. Hama dzangu tapererwa, kunyange developed countries atinofunga kuti ndo vane zvose zviriko. Zvese zviriko, mishonga yatinofunga nenjere dzedu zviripo, asi zvose zviri kushaya basi. Uyai titarire pana Jesu. Jesu woga, Jesu ndo anopedza frustration yedu, nokuti wakazoti kuna Martha, iwe Martha, ukaona ini kare tainzwa mai vakakudana ruviri nezita rako, vari kuemphasize point, zvavari kuda kutaura zvinokosha, vanoti Marita. Jesu vachida kusimbisa kuti iwe Marita usarwisana nezvinhu zvizhinji. Yes, zvinhu zvose tingaita hama dzangu, maprecautions ose tingaita tiko, asi zivai kuti togona kuva frustrated zvokupedzisira tava kutukana isu pachedu, tigotuka vatungamiri venyika, tigotuka kana kupedzisira tototukana Mwari wacho. Asi regai ndikuudzei kuti pana Jesu ndo panopedza zvose. Mwari kudenga ngavatibatsire. Uyai titarire kuna Jesu. Lockdown chero ikanzi nhasi yapera, chero ikanzi yawedzerwa, asi uyai titarire pana Jesu. Uyai titarire pana Jesu, nokuti hope yedu inongova pana Jesu chete, kwete zvimwe zvinhu. Isu nesimba redu hatigoni. Simba redu hatigoni, nesimba redu tingaedza kumhanya tigoedza kuti nhingi kana kuti dzimwe nyika dzazodii, kana kuti uyai titarire pana Jesu. Uyai titarire pana Jesu, ndiye murwiri.
hatisisu chimwe chinhu chatofana kuzivaka ndechekuti Martha wakamhanya kunosevha Jesu, haana kuziva kuti Jesu ndiye anofanira kumusevha. Nyaya iripo hatisisi tochengeta Mwari, Mwari ndiye anotichengeta. Saka uya titare chero zvimwe zvose tikaita, asi uya titare pana Mwari, nokuti ndiye wakatanga nokutida, ndiye wakatanga norudo kurudurura kunyika, ndiye wakazvitanga, uye ndiye unotichengeta, hatisi tinomuchengeta. Saka uya tipe Jesu basa rake. Tiri kuziva here kuti Jesu wakavingei panyika? Tiri kuziva here kuti tinongotaura kuti Jesu wakauya panyika, akaroverwa pamuchinjikwa, akafa rufu, akamuka? Tinomutsanangura, asi tinoziva uya timpe basa rake, uya tisarende upenyu hwedu pana Jesu senyika tose. Uya tigare pamakomba aJesu, titarire kwaari muvambi nomukwasiri wokutenda kwedu. Ndiye muchengeti, ndiye murwiri. Hondo iyika yekorona inongoda ivo Mwari vatirwire. Lockdown kuwedzerwa kwayo kana kusawedzerwa hazvina kana nepasa nesu. Isi uya titarire pana Jesu. Uye kupera kwayo korona kana kusapera, isi uya titarire pana Jesu, nokuti ndo pane simba redu. Vamwe takupera simba, tava kuneta. Tiri kuti mazuva awandisa mudzimba, taneta nokutenderera. Vamwe vakutukana mudzimba, vanoti tagarisa pamwe chete nguva yareba. Asi hama yangu, rega ndikudze kuti uya titarire pana Jesu, ndiye muvambi nomukwasiri wokutenda kwedu. Uye tinova empowered kana takatarira pana Jesu. Mwari vatiitire nyasha, Mwari vatigonese, tirege kubvisa focus pana Jesu, nokuti ndiye muchengeti wedu. Zita raMwari rikudzwe kubva zvino kusvika nokusingaperi. Amen. Regai tinamate. Mazviita Baba vekudenga muzita raJesu mangwanani ano, mazviita nokutipa kudya kwomweya kuya kwakatifanira uye kwakatiringanira mangwanani ano. Tisimbisei zvikuru, tirambe takatarira pamuri Jesu, iyemi Mwari munotigonera mazuva ose upenyu hwedu. Mwari muya mutsvene, rangarirai nyika yeZimbabwe, rangarirai kunyange pasi rose. Zvose zviripo, asi imi Mwari munofanira kuonekwa simba renyu. Isu kwete, asi imi Mwari wokudenga, kudzwai, pindirai mukati moupenyu hwedu. Tanamata nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.